mazuva ndakasimba notorwa ka 12 k's every morning because ndakamirira anozvitemba 1 chete anosangana neni ubva anditi makadise makadya mari yemagetsi makatenga boots ndinoda kuona ndimbomuratidza chidimbu mchana murowa flying kick mazama flying kick yekwavandemia pane achafira murodhi achitiza nemari yemagetsi umwe achafira murodhi achimhanya achitiza nemari yemagetsi vakakubata vanokumamisa sazvinyebere zanyebere unomamiswa mazimfuta aro iwe